hazvina kumira mushe pachiitiko chaitika kuGlenview. A Kombi crashes into a Glenview house mushure mekunge mutyairi wekombi iyi achitsanangurwa kunzi anga ari pambozhanhare. Kusangana kwataita zvakare pano paHarare Networks patichange tichikupai nhau dzizere dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe. Tichikuzivisai zuva ranhasi tichiti kana pane vanga vasati vasubscriber ndiwo mukana wekubaya button rakanzi subscribe. So today we welcome you to our channel. Tichikuzivisai nhau yechiitiko chaitika kuGlenview uko kunzvimbo inonzi Mushayabande Glenview B muHarare. Apo pari kuziviswa kunzi pane kombi yanga ichimhanya zvakanyanyisa, asi kombi iyi iri kusanangurwa kunzi avo vari pamufananidzo two vakomana ndiwo vatyairi, uyo akabuda pane red nepane green ndiwo pari kunzi ndiwo vanga vari vatyairi vekombi iyi, according to news dziri kubudiswa dzichiziviswa neveCrime Watch Zimbabwe. So nhau iyi mukuziviswa kwayo pari kuziviswa kunzi pachityaira kombi apo pavatyairi ava pari kunzi mumwe anga ari pambozhanhare, anga ari pafoni apo pazoita kuti pagoite tsaona apa achidhiraivha. So imba iyi pari kunzi kombi yaparadza hafu yeimba, sezvamuri kuona kufront kwese kweimba uko kwaparara, asi pari kunzi hapana zvapo akuwara. So nhau iyi mukuziviswa kwayo yanga yakubatwa kuti igobatiswa kumapurisa eZimbabwe Republic Police kuti vachange vachiitongo sei. So according to news today, we are looking at the road safety incident that has sparked concern among many Zimbabweans. According to reports circulating on social media, a Kombi allegedly crashed into a residential house in Mushayabande Glenview B, Harare, after the driver reportedly lost control of the vehicle. The reports claims the driver may have been speeding and was allegedly distracted by using a cell phone moment before the crash. At this stage, these remain allegations based on the report that have been shared publicly. Photos from the scene shows significant damage part of the house after the vehicle left the road and colliding with the property. Thankfully, according to the information available, no fatality have been recorded. If these reports are confirmed, the incident serves as another reminder of the dangers of distracted driving. Taking your eyes off the road for even a few seconds can have life-changing consequences. A simple glance at a cell phone can be enough to miss a obstacle, a failure to reach in time, or lose control of a vehicle. Speaking in another major concern, high speed reduce a driver reaction time and increase the security of crashes. Whether someone is driving a Kombi, a private car, or a truck, speed limit exists to protect everyone using the road. For the public transport drivers, the responsibility is even greater. Every trip involves the safety of the passage, pedestrian, cyclist, and other motorists. Many families trust public transport operators to get them to their destination safely. Muri Zimbabwe ndona wiri kubuda ndona uya tikabata chikuzivisai maererano nechiitiko chaitika kuGlenview. So vagari veko vonyoro mashoko akasiyana siyana vakati Kombi now belong to the house owner technically. Vamwe vakati the age is causing of the concern, surely they are young. Vamwe vakati apa kunozonzwisa tsitse asi kana uchivatsura vanochenama chekuti pano. So vanhu vari kutaura kuti makombi driver aya akatsurwa nevanhu vanopindurawo mashoko ava, asi kana vazosangana nedambudziko iri vanenge vakunzwisa tsitsi. Ndiona uyatika zvinhu zvinongowanika mukufamba mudzimwe mhepo dzinongosumukira munhu dzosangana netsaona iyi. Ndiyo tsaona yataiva tikabata zuva ranhasi, tikuzivisai pano paHarare Networks patinobata nhau dzakasiyana siyana.